Iwe usabvume kuitirwa zvisina nebasa rese. Wazvinzwa? Zvirikundinwadza mama. Unegirwa mukadzi wechipiri wacho iwe. Kunyatsoshaya kuti inini chandaitotadzira chacho chii. Zvese ndinongoita mama. Zvirikundirwadza kusvika pamoyo ndikunzwa chigodo. Unoziya mwanangu ka? Inini wese handisi kurara. Izvozvi izvi kwandiri kubva uko ndapiwa tumushonga ututwa ndapiwa kunzi iwewe ito ndikuratidza. Utwa handiti handi iwewe manje zvaunoita mukadzi yeyu unongomwaya mwaya tumushonga utwa handiti ina takubvira unomwaya mwaya panotsvaira mumba kudai iye anobva azvitsvaira achibva atoni ndokuenda kwake ikoko. Mama, chokwadi ndikatongomwaya mwaya mumba paachangotsvaira marara utotsvaira ubva atoenda. Aubva atoenda. Ichi chikwapuro ichi ndautenga 65 dollars mushonga uyu kuti iwe ubatsirikane. Wazvinzwa? Wazvinzwa mama. Mama ita basa. Hi mommy. Hi love. Hi chimuzvungu. Kutovhaira unganogeza musoti Atombogeze paparoda kuita kuchinakira chekubva azvita kunge ndiye ari smart. Chikurumidza nokuti anondongoreke kutsvaira Ita ndimwaye mwaye ite fast. Tomba mugumu. Ita zviri fast kana unoitire zvinhu zvakangopfusa ita zvakangwara. So ita futi unonoka. Kaka so. So. Chitekera unoonekwa. Video so. I mean, I got the book trade. No c'ero. E che non book trade luna. No c'era. C'era un cinese un duo di c'era sì. Ok. Non c'era, quindi c'era. Sì. E ho bene, bene. Che va, bene. Não, no c'era. Non suona. E poi c'è dopo tam. Va. Mchero chapo wakandwa hapa. Zvachadi. Pedza kutsvaira nekukanda mutsvairo apa. Mama. Mama. Uyai mama. Mama paita problem. Mama paita problem. Hey mama. Chinkodzi. Mushonga uyo mandipa uyo. Kamukadzi kachale kadika kana kuzombotsvaira. Ndichalewa chatsvaira saka pabato mama. Ukuti ikwezi. Kuti chale ndiyazotsvaira mama. Saka ita sei? Apangoenda mama batongoenda mama.
Chinokuita chinakira cheko chekuda kutsvairira mboni nakambotsvairira here. Akobuda gedzi. Aenda. Totodzokera kwambuya vevako. Kuiwarega achitsvaira iye chanese. Ndaona kumbonyengera ndakati ndisasvike padhuze navo ndovadhistemba ndosaka ndichikudedze nguvese. Zvino ndokutoenda kwacho ikoko. Hadzoke. Iwewe wachona nhai vedu wedu. Unoita sewakapusa seiko iwewe. Mama. Vedu wedu. Wakundipa lebha futi kumboenda kwambuya ivako. Vedu wedu. Indoda munhu akangwara inini dzoka. Tirenda kuchema mani. Ndina nditodzokera kwambuya wacho.